Vice President Constantino Chiwenga aiwa muzavaniziro wakazovhura hombe nobvatora kuti aiwa mashop owners vese vari kutreda mashop masupermarkets ari kusapoteja zig aiwa makutambira kunonyudza nekuti munokwanisa kuvhara izvezvi aiwa vazovhura hombe chinyuwani changopinda iyi sarapinda mashoko ataura nobana kuti bva subscribe wolike wotina on the bell icon saka panapa munhu wapanyogwa pachinzi officially opening the international business conference at the Zimbabwe International Trade Fair ZITF in Bulawayo. Chiwenga said ZIG was here to stay. ZIG is there to stay forever. The new currency will therefore not be subject to exchange rate volatility or manipulation by speculators. So speculators somewhere, wherever you are, jamming around, trying to play around in the supermarkets, we know you. Behave or you get shut down or we will lock you up. Two things. Ndo mashoko anotaurwa naVP Chiwenga ukanyasa kumadzokorora aunyasora kuti mashoko makukutu chaiwo kana uri kutambira masupermarket uchirova mutactic uri kurova sabotage zigi oza kuti apanzi will lock you up and shut you down kureva kuti mashopu ako tinovhara tobva takusunga. Ndo mashoko ataurwa naVP Chiwenga achiti aiwa musatamba nezigi inew currency yataintroduce kuti itransforme nyika yeZimbabwe. Tiudze mafungiro enyu muri yeZimbabwe, pirai mucomment section medu. Aiwa musakangana kuita zvaizvo kusubscribe kulike wotina on the bell icon. Tinombotshana mabhiza ndokupa pano paZim News Live.